Yasemin. Amen. Wow. Yeah, it. My brother don't know how to sense. Bamwe baje ndigetsa bayongona ntuma riziko ndireta nene munhu wese ndamira zobeta jango jesaira unoona zvazvimanaira pandakanda vanhu vakadaira munongona apana kuvhaira iko zvinonda vambamba maira mberi kutonosvika kwambaira unoona kune zvabhoteka bhomba ndodori zvimambaira ndikati kudhara vaikwata kwata mushonga yavo yavainonobata vakazoona kunge zvinonda ndikata iko zvinobva kuda susumirwa tata unongoona kunge zvinonda kuchikata vamwe vakuda kuti ini ndakashata havasi kuziva kuti ngoma ndikabata iko zvino kunge makasa mhanya kukata timbare ailenda kepekepe munongoona iboso paiko zvinonda kungorovera vanhu ngoma saka yatosoto paiko zvino ndakabatsa moto unongoona kuti mbeda rume rimwe kuti akombe choro asindere bhuru ndine utoro bvunza pilani akatongotanga kamwa vani munongona nyangwe ndere vani natina isi zvinhu zvatovana isi vaudzeiko zvinona lavhu adhisa ndikudera mavhu andisikaiva nzimbo nevhavhu munongona musi vachivapfu toita kuvatora mbabvu ndinaelala vari kuziziva kana zvima akapedza iko zvinomana kwandeswera vanongoona kana musoro sandagera paiko zvino ndakamira kumotererwa ini nemafanzi ndaakungotererwa ini munongoona kuti andigopererwa ini ndakaramba zviya zvokupererwa ini ndataura ndinayepilani tobudira paebhasi munongoona kungoteesa marugazi paiko zvino takupfeka bhutsu dzakanaka hapana zvikwe zvinopfeka masibasi chinobvunza vakandijamba kwachipasi vakazoona kuti pano mudafinasi chiri dai yakaitika siasi angamawane usatirenge ndiesaidendila mukoma wangu anovahila musamusaise musamupaise muchizviita ana sedemago takuzokusiyai maitatoto takumisai kuita kunge manito tatsamwaini taaaiiaeiaangesamahwani kunyangwe ni